right ga ndoda kuti undinzwisise muzukuru wasekuru sei ndanditi pamwe wanenge vachiti ndine ka 200 kandinako ndine ka 100 and something kandinako ndikutsvaga kuti ndoitei mari yestati ndanayo aiwa ndoda kumbokuintroduca kune business easy kuita nditi business rekuti zvikada unotovigirwa staff yako padheni woona ndoyauri kudere and then wafarira and then wodi wobhadhara nhasi ndine mukomana wandinaye anonzi iye Tatenda nditi Tatenda uyu ane maskiri andofarira aiwa is one of vanhu vandokwanisa kutaura zviri safe. I can safely say aiwa uyu muzukuru wasekuru sei shandai naye zvakanaka. I think ndikada kuradzai kumashure mamessages andinawo evanhu vaitaura kuti vari kunakirwa nezvavakaitwa naTatenda vakawanda ndo zvikundipa kuti ndirambe ndichingoda kupusha Tatenda anoita zvemabills. Mukoma Tatenda zviri kudidi? Aiwa ndiri right angu anofara zvikuru ari semagraft mbijana tikumbopusha tichimbomanyisa kuti varungu timbovape zvinhu zvavo vatenderedze mari dzavo nenguva vatenderedze mari dzavo. Anditi chekutanga vangada kuziva kuti Tatenda uyu anomboita madhiri chaiyo kuvabereki. Icho kwadi ini basa rangu ndiri kusupply mabhero akafarika. Mabhero ndinawo ese amunoda. Tine mabhero kubva kumbatya dzevana, mbatya dzevarume, mbatya dzevakadzi dzese tinadzo. Zvekare mabhero edu tinenge tichichaja zvichienderana nekuti uri kutenga zvinhu zvevana here, uri kutenga zvinhu zvevakadzi here, maprizes akasiyana siyana. Depending nekuti zvinhu zvauri kuda zviri mubhero macho munenge muine mukati. Zvichisiyana nekuti mune mukati ndo zvinoditermina kuti bhero rako rine mutengo wakaita sei. Anotangira pamari. Kazhinji mabhero edu isusu haasi kunyanyodhura zvakanyanyisa stereki. Zvototi even from 120 tinotomaneja kuti tikupe bhero rakanaka number 1 kuti unoshanda naro uchiita mari uchikwanisa futi kuti rizokusimudze kuti udzoke utenge mairi matatu. Ndo inenge iri target yedu yekugadzira maclient akawanda yekuti urambe uchidzoka uchitenga. Urambe uchitenga nesu tinoramba tichihodha tichiwana nekuita sei suppliers zviro kuti business redu riri kuenda mberi. Ndo mashandiro atoda kuti atiri kuita in fact. Alright. Samuri kundoudza kuti ndimi munotosupply vanhu vakawanda mabhero mabhero ndikuendesa kwese ago. Kuvic Falls, kuHwange, kwaMutare, kuBeit Bridge, kukariba, ngatingoti almost everywhere. Kunana Mount Darwin mabhero anotoona. Kwese kwatangonzi Mukoma Tatenda kuno kumarenyi yakwana uyai. Titombotori nguva within 24 hours. Tinoita kuti taura zvakanaka munhu akutodaidza kuti aiwa Mukoma odhenyi yasvika zvinhu zvangu zvakafamba zvakanaka because mutemo wedu ngekuti unobhadhara paona chinhu chako. Hakuna kuti ipapo ndopamakaita skiri ipapa mudobhadharisa munhu mhepo. Isusu tinoda kuti iwe uchiona chinhu chako isusu tichikupa chinhu chako uchitipawo mari yedu tobva ipapo umwe nomwe takasunungurana achisekerera. Alright. Panyaya iyoyo yamuri kutaura kune vanhu vanenge vachiti aiwa ini pamwe ndiri kwaMutare kana kuti ndiri kuChidodo kana kuti ndiri kupi ndiri kwandiri. Pamwe pacho sevarungu vedu manje pane pekuti iwe uri kuda 1 bhero handiti uri kunhu kuri kure kana kuti uri sekukariba pekuti inini kuti ndisimudze mota kubva panapa kuenda kukariba maprofits ese anosarira muroad ndinozoenda ndonoaccessa kana kuinire bhazi rinobva kunoku richienda kupi ikoko kumamisha ikoko. Bhazi riya ndo randinopa driver order yako, iye driver ndiye unonozopa mari odzoka nemari kupi kuHarare. Apa tieta ungorerutsirana kuti macost asawande. But you make sure kuti asi inini ndinobhadhara macost ese. Iwe chako kungobhadhara rako riri 190 unongobhadhara 190 yako. Macost ese ndinoenda kanegotiate. Akomana muri kumunzi wasei Mukomana ari panapa ari kuti macost ngazvakena driver vari kwamwe kuti vanenge aine zvichemo chichi vatoriko tinonzwisisana sehama dzedu tinobatsirana. Kana kuri kuti chichemo chako chinenge chiri chichemo chinonzwisisikawo.
Alright. So guys, ndofunga muri ngozvinzwawo kamukoma tatenda vari kuti anyway don't worry about macost etransport, macost ari paari. Kana iwewe uri kuVictoria Falls, iye ndachaona kuti kuVic Falls bhero rako rasvika, asi wewe wotendekawo kuti bhero rako rasvika, wobva wanotora wobhadhara handiti bhero rako. Saka kuraona mane ukama wakanaka newe mabhazi newe matransporters akasiyana. Aiwa, ndo vanhu vatinotouzama, tinoda kuzama kuti tiite hama dzese, matransporters dzive hama, makastoma acho dzive hama, ndo kuti business riende kumberi. Ndo zvega zvatinotoita zvinototiraramisa zvokuti mabhero ebusiness rakanaka zisingaiti. Handiti? Harina pressure, harina problem. Chako kungoita zvinhu zvako, wovhura wongodaidzira maprice, zvinhu zvako waita sei wavhura, hapana kuti hakuna zvakawanda wanda. So guys, ndofunga muri ngozvinzwira zvamunongoita chete kana muchida kubatana natatenda chete. Hapana chinonzi chichaura kana kunzi ragarisa, aiwa, hachisi chiri perishable. Chinhu neye chiripo. So nhamba dzatatenda ndodzirapo, kamubate mukomana, ini nonda tozotorawo rangu bhero ndomboisawo padheni chinongawo munotopromotawo kana muchida ma1 munobata ngosei ndati indahodhawo kunani kuna tatenda. Aiwa, thank you very much. Batanai natatenda, ndati ndingozokuonesaiwo chidhiri chiri kupisa. Ngaendeende zvangu ini pangu papera.